Zita langu ndinonzi Paul Msasa. Valley Pakati. Ndiri substandard sub village Chidavanyika. Ndakavana kura Chidavanyika mushure mekunga rasiva nemadziseguru edu akapiwa vaigara kutsonzo. Patsonzo apa ndo pavaigara. Saka 1947 vakazodzika enda kuMonde Valley. Saka mabhuku vaigara vaChidavanyika, uridzi hwebhuku vanova vaChidavanyika vakati handichagoni kudzika muMonde Valley ndipo nekuda kwezvirwere zvazviriko panguva iyoyo. Vakati ini ndaakusara kuno. Saka iwewe Nkwasha Msasa chidzika Monde Valley nemhuri dzakadzika nadzo dzinokwana 6 ndokubva vabva patsonzo apa ndokubva vadzika Monde Valley 1947. Saka kubva ipapo sekuru vangu vakava muridzi webhuku kusvikira vo akura ndokubva azopavo kuna baba vangu. Baba vangu ndokubva vavonare kusvika 2009 ndokubva ashaya. Saka 2009 paakashaya ndopandakabva ndatora usapo up to date. Saka ndakazoona ndakupihwa samanisi nevamwe vakauya vachiti tiriwana Chidavanyika chitipa kukurira. Ndo nyaya yatichita changa. Matini yai zvakaita 1947. 1947. Yes. One wachika kutsonzo wachinesa Monde Valley. Yes. So which means that's the same period that wana Sapanya, wana Yatsanza, wana Danam. Don't tell me about it. Then even mati makadzika here makasara. Takadzika ndoba takadzika wisi. Makadzika wo. Ndasvika kunosetla pagatsi. Dziri family dzinotanana. Bhuku raraiswa handover. Ndiri pano ndakubva. Because pamakabva kutsonzo mamuisa bhuku. Pandakabva kutsonzo ndatisevenzesa. Okay, ndo pane nyaya yacho. Because kana makabva kutsonzo manomusisa bhuku. Uko makazoita sabhuku sei? Zvakaitika ndezvekuti pavanga vakudzika vaifanirwa kudzika nasabhuku Chidavanyika mubhuku mavanga vari. Saka sabhuku vakazoti handichagoni kudzika Monde Valley. Saka iwewe Nkwasha Msasa chidzika nema6 families dzaakadzika nadzo. Saka wochidzika uri sabhuku wevanhu ava. Ndakupa usabhuku wevanhu vangu ava wekuti ini handichagoni kudzika Monde Valley. Tinodesogwa kuti chinhu pachakatanga chidai chikupari. Ari kukomplaina ndiani Chidavanyika? Ari kukomplaina ndimadzara enati Barnabas. Ini ndinonzi Farai Gardner Chidavanyika. Ndoda kutaura ndiri baba vakagara apa. Bhuku rezvaro ichokwadi nderaChidavanyika. Bhuku iri pamakore iwayo a1947 ari kutaurwa
ava havana munhu haana kutombopuhwa bhuku iroro. Bhuku rakaendeswa kune mwana wamusekuru Tsindo angakati anonzi Julia akarohwa pachimunhu. Ava nenyaya yekuti pane kahushumba vakati vakazoenda kunoritora nechisimba bhuku iroro. Bhuku rakaenda kuna Julia kumwana mukunda wasekuru Tsindo Chidawanyika. Ava vakanoribvuta bhaiginya ikokuya pakatoita zvakatoita vamwe vakapinda muvhu nenyaya yekukanira bhuku iri kuti vana Musasa vazopinda. chokwadi Tsindo akatodzika kuOndebvani ndozi Chidawanyika Tsindo akatodzika kuOndebvani. Adzika kuOndebvani minda yake itoripo yaChidawanyika. Zvakazoita Tsindo uyo pane nguva yaaichiteera munin'ina wake Kanyamukwarara kwakazoberekerwa vana papari. Saka panguva yaaifamba mwana wake sikana anga akaroorwa pachimunda ndiye akati unosara wakamubata ndichienda ndichidzoka. Aitoenda achidzoka asi akazosvika pakutsakatikira pakati apa. Vatare vakanga varipo pakanga paina pembere sapembere, pakanga paina iye chimunda, pakanga paina nachinzou. Vanhu vakatanga kugobatidzana bhuku iri. Musasa haana kutombopiwa. Rakatanga kubatidzana rikambotorwa chibembere rombosiiwa iro rombopuhwa kuna risina sakustendi panga aripo. Mudhara wavo iyeye hapana sekuru akapinda wavo waari kutaura. Mudhara wake Bethel ndiye akazoshandisa zvaakashandisawo kungwarangwara ndokubva aenda bvaapinda kwasakustendi. Ndosaka nanhasi bhuku iroro asina kugona kurichinja kuti Chidawanyika, nanhasi rakanzi Chidawanyika harisi Musasa. Chitupa chake iye akutaura kuti ndini Poti Musasa chakanzi Musasa. Hatisheye dzinza naMusasa. Handina ukama naMusasa kunze kwokuti mukwasha arora hanzvadzi yandoteera inini. Saka paakutaura mukwasha ndoda kuzwawo hangu kuti wapazosiiwa achinzi mukwasha anga mukwasha pachii kunze kwehanzvadzi yangu yaroorwa 1998. Saka bhuku harina kubvira rambopiwa Musasa. Musasa wakaita rekubvuta. Okay. Saka as we speak, rinonzi bhuku rani Chidawanyika ndo zviri papepa izvozvo. sei risinganzi Musasa. Handira baba wakoni kuti chii. Tanditorino mubvunzo pakuti pakashifta vanhu vachienda paHwanzi vanhu vebhuku raChidawanyika. Sei Chidawanyika according to Musasa sematauro ari kuita semukwasha, sei Chidawanyika akashasta kuti iwewe mukwasha endani vanhu ava? Hakuna zvakadaro. Chidawanyika akadzika nemhuri yake. Tina madziro ndiwe wekutanga, tina mwoyo shumba ndiwe wekutanga. Imhuri yaChidawanyika. Chidawanyika baaenda pakati, pamhiri pacho baaita madziro. One umwe mwana baadzika kwamandeya anonzi Mukupe. Mira ndikubate shumba Masabhuku ese iwaya ndikubate bichani. Yes. Ndosaka ndati according to narration yani ya Musasa kuti ndini ndakanzi endane vanhu.
ndosaka tiri kuti tatakuita question mark yekuti Chidawanyika vanozotuma mukwambo sei kuti enda nechi nevanhu. Ende tiri ipapo iye dai akadzienda nevanhu akasvika akarejista zita rake, saka zvoona kuti Chidawanyika kwaHonde akasvika nebhuku rake nezita rake, paakaenda zita rake rakasara, hapana musasa. Saka musasa ngatitaurire kuti zvakabva mabhuku akadzika nemazita avo because harisirotega bhuku mabhuku akamigrate akawanda including ana Sakufanya akadzika, vana Mboto, vana Danhama, vana Nyatsanza, vana Mushonga, akawanda mabhuku akabva kuno akangodzika nemanemuzi wayo handizvo. Hapana wamusasa kuti mune pamuda uri bhaizera because Ukwasha ndazwa kuti waendewa 1998 Manje. Ukwasha muna 1947-48 papa ine Ukwasha anga aroorwa ndiani kwa Chidawanyika anga mamatora sore ichanga ndinoimba indorondo ndinogona kunga ndiri vakuru ndikutaura kuti ine ndakatora kusaku 2009 that means kubva kuma-47 zvichiuya ndinongozivawo apo neapo, asi thank God kuti pane vachipo vanoziva nhoroondo yekufamba kwazvakaita pamusoro ndikuteerera saka Chidawanyika akatorerwa bhuku wauya ndinaye panapa nemhuri yekwaMusasa yacho yekumasure vauya vanga vari pano. Chidawanyika vatora vakuya itaura kuti ndipe bhuku, haaziviye Chidawanyika anga aripo patsonzo apo. pamba zvakanaka nhoroondo iyi inodzoka kumashure handiti dzinza rekwaChidawanyika ndo rinozivana kuti zvakavhama zvichienda zvichienda. Indaida kuziva mubvunzo wandandabvunza wanga uri kuti muzvati akaroorwa kwaMusasa around 1947 ane Ukwasha vakatumisa munhu kuti apiwe bhuku, ndopadaida kungobatsirwa kuti kana pasina hazvina basa information yekare pokuti hapana pasina ane zivo toti hapana. Ini ndinoitwa Stanford Chidawanyika, mpupu wangu ndinekakuona chizwa Jenya. Baba wangu wakapa bhuku kuti Ukwasha dzika naro ainzi Martin Chidawanyika Mafuko. Ndiye waida kuenda nemhuri yavo kugara kwaHonde pakutamiswa kwaita saka handizivi kuti Chidawanyika hwacho manje kuti tochizivana sei kuti ava vaira chiwabonga here kana kuti vaira shumba, ndopa tisi kuziva awabva wapedza nyaya ndimi wajenya hapana mujenya unobuda pai mujenya munozviziva here kuti vajenya totovaziva vari apa haupindi maHonde kuita kutora nzvimbo Regaiti vatamubatsire. Wajenya wese vari munoshumba Chidawanyika ishumba mwana wekwaMutasa. Imimi wachiwa endai kwenyu kuOsborn. bhuku rana chiwa riripo rina Chidawanyika uripo munozviziva baba waDerek inini ndini sabhuku kunoko uyo muti kuti baba waDerek ini ndiri sabhuku Chidawanyika Kunupi? Pakuvhiko. Kile ndakakudza nhoroondo yenyu baba. Ndokwazi. Imimi bhuku iroro ramunaro imimi
pakabva vanhu vachidzika uko muchiuya kuno, bhuku iroro handimimba imimi, anga ari tu ngeramuzvare anonzi Matsekwa. Mukuzvizwa matouya maamabonga mairi majeti, I'm coming to you, ndikapedzera musasa mazvifumura ngeramuzvare kutonetsana nhasi ainzi Natsekwa. Hanzvadzi yasekuru wangu yakapararira paDC pasera ndiye akapiwa mwana anonzi Gavhi. Mazvizwa mueria menyu mundosara kumukona ndomuna namai Mavhu. Mai Mavhu nachidavanyika uyo ari pamatenga mbiri mamuziva. Haasi wenyu bhozi imimi muri wana watete. Mazvizwa ndati bhuku ngera tete Gavhi. Mazvizwa anga akapiwa iriya tete Natsekwa. Ndiye ane bhuku rirakwe. Chidavanyika muno mamutasa iwana ishumba. Hamuna nhoroondo yamuna rekidzai kuramba muchida kunetsa machinda. Kana watoreswa chitupa nanasekuru mutupo wako unongoramba uinawo saka uri chihwa. Unless muve kotaura kuti mimi muda kutigoera pekugara tiri machinda kaito. Une nhoroondo ipi muno mamutasa chihwa. Tinogadzisa ndo zvinhu zvatiri kugadzisa zviri kunetsa mumhuri izvozvi. Imimi muri wazukuru washumba bhora pasi tiri kutoya kotora bhuku remuzvare kwamuri imimi. So imimi maizopa umwe bhuku muri ishere imimi unoopareta sei sabhuku anopa umwe bhuku mandodonzwa bangwe muri sabhuku upe anopa umwe bhuku. Alright, it's okay. Alright, it's okay. Alright, nyaya yatinoda kuita apa ndeyekuti murikuona history yacho painoita complicated. Chekutanga ndechekuti kana tichizi book chinhu chedzinza hachisi chinhu chene individual. Saka an individual cannot give a decision yebook kuti ndakupa bhuku inini just because ndinzi pachigaro izvozvo. Saka ndakupa munhu wandoda kuburitsa bhuku mudzinza. Hazviiti. It means something is not right somewhere. Because kana bhuku kana ushe uchiburitswa mumhuri uchipiwa munhu panofanira family consensus. Imhuri inotaura ndakupa bhuku redu kune uyu because of. And bhuku zvazvinoitwa futi pamwe pacho bhuku rinofanira kutobatwa kutobatisa mukwasha. Isusu I remember a time pana bhuku rendirikanda rakatobatwa nemukwasha anonzi Mubango. After some time Mubango akazonzi right, I think wakuru wakakumana wanga vari wadiki wakura plus baba anga ari kuisa adzoka. Saka takuda chii takuda bhuku. Saka bhuku rinodzoka kuchii rinodzoka pamutazi. Hazvirevi kuti bhuku ranga rakangozi Mubango bata kunzi rari paMubango. But panenge dambudziko napo itransition kuti rakabva sei kubva kuti chida wanyika rovha raenda kuti Musasa. Asi ranzi Musasa rovha raramba pabhuku rakanyorwa kuti chida wanyika. Why? No. Imimi ndiri muna baba Samatini kaino. Wamuri baba Samatini ndiye aifana kudzika nebhuku. Handiti sekuru wenyu ini ndaiti baba. Maiti baba. Saka baba wenyu ndiye aifana kudzika nebhuku. Handiti ndobva kuti handichadziki ikoko. Handiti ndakupa bhuku nani kuna Musasa. Ndizvo. Saka nakapa bhuku kuna Musasa zviri permanent. Handiti sei bhuku riri chiunzira chida wanyika. Ndikukakutika Musasari ndake no. Zvarinoreva chinhu wani kana kuti zvinokwanisa kureva kuti Musasa akapiwa bhuku nachida wanyika kuti fana undibatira wozodii tozodzosa tozotora bhuku kana taakurida kana kuti pane paine arrangement yakadii yakaitwa. But the fact yekuti bhuku riri kurangwa naMusasa
ruchikungonzi chida wanyika. It means ibhuku rachida wanyika. Zvinotaura kuti ibhuku ndiro rachida wanyika. Saka kwese nedu pekuti saka Musasa zvakuramba chinja na bhuku iri. Ari kuuya papi? Ndopane kwese niwa. Dai bhuku iri rakapiwa kuna Musasa, unodai kuzira Musasa. Ko sei risi kunzi Musasa ruramba richinzi chida wanyika. Angamona pane nyaya chivarura ndopada paite clear ipo papo nyasozikana kuti chii chakamboitika ipopa. Ngozi zvoka munogara ikoko kunonzi kwani? Kunonzi kwachida wanyika ndizvo? Kunonzi kwachida wanyika ndizvo? Asi sabhuku wacho hasi chida wanyika. Awkward. It's awkward. Inoda kuti ngatitsvage titsvagurudze tinyase kuona kuti transparent then ndokuudza kuti chii chakaitika. But kubva mukutaura kwamaita it also seems kuti pakati penyu pacho history yacho hamusiyasa kuiziva kuti chii chakamuyasa kuitika chaichaya zvamusikonzesa. Because ukanzwa bhuku zvekutaura iyo zvika kutanga kubuda inyaya yekunzi bhuku riri kuno rachida wanyika harisitori remachinda, ibhuku remutsvara. So ngatitizive history yacho. pamusoro pamberi pedare ramambo Mutasa ndinoda kutsidzirawo panyaya iri kutaurwa muno nezvayo nebhuku riri pakati paChirunga naMusasa. Semazwi ringaitawo zviri kutaurika ndine Simba Musasa. Ndofunga pane dambudziko panyaya yese ndikuona nhapa kuda kuita makakakavo. Pane dambudziko ndepekuti wana vachida wanyika havasi kuziwana. Dai wanga waziwana tiwewe ndiwe nhingi, ndini nhingi, ndofunga nyaya ingadai yatopera. Saka havasi kuziwana, havari kudonzerana kwavo, havari kudonzerana kwavo. Asi sekuzwa kwandinoita ini ndoziva vona vasina wanyika ava. Ndowandoziva vajenya vataura kuti tiri wajenya. Asizvo munoziva zvinoitika here? Usatupedza kutaura kuti muruziva kuti wajenya wana chida wanyika. Munhu wese akangozi mujenya muzukuru kwaMutasa mukwasha. Izvozvo handizoziva hangu. Yes, kana utaurire. Kana mangotaura munhu, kana mangotaura kuti munhu mujenya. Mukangotaura chete kuti munhu mujenya. KwaMutasa tobva taziva kuti ing'anga yemvura, isvikiro remvura. KwaMutasa. Kana matotaura nyaya mujenya, mapinza mukana namukati, mapinza mukuyi mukati, mapinza manyangadzi mukati, mapinza ndoro mukati, mapinza jarai mukati, mapinza chinamasa mudzindiko mukati, ndo wajenya. Asi ndoziva ndofunga changamira nyaya izotongeka zvakanaka. Kana vari kuziwana zvanoedza kutaura here ndopadhuzi pakuzivana vanhu vanozivana asi chiripo ndekuti munhu anenge achiramba zvaari asi zvandiri kutaura ndo chokwadi chekwaMutasa. Ende chandinoziva wajenya wakawanda kwaMutasa wakarorawo zvari. Pana mudzindiko handiti chinamasa ndiye akarora shiri kuroti handiti pana mukana ndiye akarora mai kunzeno. Mai kunzeno ndiye abara Mutimwamba, ndiye abara Machingaidzi, ndiye abara Ndoo. Murume wamai kunzeno ndiNyamudawani. Nyamudawani ndiye akatsandura ukama, ndiye akagura ukama naMutasa patsangura.
ndobva achinja kubva kuita shumba kuita bonga. Ndosaka rudzwa bonga irori kana richiterepeta mutumbo rinoti shumba ine mawara. Kana uchinzi bonga muri timizi musanduku. So kana muntu ana history wajenya ne history kwa mutasa chinhu chimwe chete chinoiziwa. Saka kana muruti kuna ana chida wanyika wana shumba anzi kuna ana chida wanyika wachiwa nachiwa tunakaziva kuti wanachiwa wakwasha here kana kuti machinda kana kuti wazukuru. Asi wana chida nyika watinoziva machinda ishumba. Chida wanyika nasanyamandu chinhu chimwe chete namakomba chinhu chimwe chete. Makomba haruna watya nachida wanyika nasanyamandu masambi chinhu chimwe chete. And at one time Sanyamandu ndiye anga ari baba wamambo kwa Mutasa kusvika 1865 azokonzeresa kufa kwani kwa Madhidha achura wanabvunyu ndobva abviswa ndobva paiswa Saupwanya naTendai Chifamausi. That was in 1865. Saka yenyu history toendwa muto 1947 after first and second world war. Imi muri chida wanyika upi? Imi ndiri chida wanyika na Martin ndachii kwa chida wanyika. Mwana here muzukuru here chii kwa chida wanyika. Izwaipa kukura kwamaitaka eji yenyuka kuti munditaure muziise kurunyira mbuya yenyuka eji yenyuka makundinyepera pa amama mune makundinyepera pa kana kuti zira renyu hamuzivi mbuya ina sekuru iyo hamuzivi mbuya ina sekuru iyo aiwa. It's a simple question, Baba. Does it reach the OP? Tell me your history. History ila chida wanyika muni pana Martin Mafupo. Martin na history buri. Does it reach the OP? Ini mkazi Mutasa ubinga. Ndio Mutasa ubinga. Sakatati katiruije. Katiruije uriani unahani nani kujenya. Ini mkaniti ubinga. Ini Mutasa ndinabinga ndinarimbadwa. Kadzima, chakanyuka, chimuriwo, mukukudzi, mukanda, chakambeli, ziteya, pafiwa, anzane, charunga. Ndio machinda ya binga. Kuimi machinda ya jenya yenyu ndani. Panana yes. Isuti noti onandoro. Toti mukoyo. Toti mukanda. Toti mizini. So muri wasukuru uri mburi yanyamdawana muri wazukuru wamaikunzera ndiye akubara aina nyamdawana. Saka zvinoitika pakurarama pana vanoshandisa zita semutupo, vamwe vanoshandisa mutupo sesenema. Inini munhu akanzi Mutasa munhu anobva kuti chii mutupo wangu chii, asi ukati ndini mazi Mutasa anoshandisa zita rekuti Mutasa sechii sesenemu, because ndi Mutasa sanoyera nyati. utapaswa changamira asi tangatawo kundwa chinhu yacho kuti susu yacho kuito yacho kuzoti ndosaka ndava kuti go back endai mogari pasi nenhoroondo yenyu motsvaga moziva kuti nhoro yenyu iri kutangira pati iri kupera pati
whereas isusu zvatanzi takuenda kumabhuku tonocheka kuti mwedzi webhuku ndeyai rekodhi inenge iriko because namuto anonyadzana 1947 also kuenda kwese kumberi marekodzi ariko kwakaita ende mukaenda madistrict commissioners ese they were formed in 1953 saka as from 1953 marekodzi eusabhuku eusheni chese anga kufanana Henderson nana Crips ndoite saka that record is there saka hazvimbotinetsi tinongonotsvaga history yedu election yes. Yes, Shepherd Chimunda. Yes. Yes, Shepherd Chimunda. Yes. Nombo tawa ngono tukega chidana. Kapuka kama zira ngi. Kauya takatunga ni sabembe. Sabembe. Sabembe kati ndakura vapasa Chimunda. Chimunda wana wake bwaramba mpaka zopa samsasa babawe. Sachidawanyika uko wakazana kudzire kugarapo umechisamana saka asina kuuya bako yo sachidawanyika wakapotuma sabembe Wakazi hakodzeri akanzi chi vazi akazi hakodzeri sikakunoba ngochinokuchira akataura izvo ndiani pandiri katoa kuchisamana samanga ishe utaura mweishe saka hakuna isaka wana sakupanya wari kuona wana sakupanya panya ibhuku rakasakupanya wana mboto moto wese mabhuku ese akabva pakuno yatsanza ese mabhuku akabva kuno saka amene ora samudainika kuti bhuku iri rakaramba rizi chidwanyika sei ndozvandikubvunza saka zvatotipa homwe yekuti oroitauriri uyo ati musasa ndiye akadzidzika nebhuku ani ndizvo kuti bembera akadzidzika nebhuku ira angu ineekuabereki ini muri vana muri diki kwandiri asi mugona kutaura nhoroondo sei ndine 58 years ini semunodokopa kanditi asi pandazwangu pekuti mabhuku akadzika ushe hauna kudini haunodzika wanasapwanya mabhuku akadzika wamwe wakadzika mazita avo rachidwanyika ranodzika rakadzika riri zita badzi risina munhu wake hakuna zvakadaabembereka baba yabva azopawo chimundaka vawanhu vari saka raifana kudzika ikongoisa rekuti chii chidwanyika arikwe ndo rakadzika zita ndiro ndoripo zvakafanana nekuza kuti sachimunda handiti munotaura ipo kuti bembera ndiye akatanga kupiwa handiti saka sei risina kuzira bembera aiwa sei risina kuzira bembera izwai sachimunda ndiri kuti sachimunda rapiwa bembera harina muchinja zita rangozi bembera bata asi rongozi chidawanyika robva rabva kuna chidawanyika kuna bembera robva rabva kuna chimunda chimunda bhazi bata rongozi chidawanyika robva rabva kuna chimunda robva raenda kuna musasa rongozi chidawanyika saka ibhuku nderani ndiro chidawanyika thank you garai pasi It's okay. And tinodi ende muite research on that history. Then need to teach how to do my book, my records. Zvakamira sei. But I think from what zviri kutaura you can see zvatukuedza kutaura kuti the question yedu ingori pamwe chete. Uzwana book wananga richinja mafamily 5. Ati masine makasiyana asi chiramba shandisa sine muishi. Why? It means something. What is the so let's go back. But not trace zvinhu izvi. Isu totracewa marecords. Then we come back for 16.
tunataka tisini 16 August. Sasa mbugu chidawanyika ibe matendekera kusangana. Nasanga na 16 August.